ndibvunzirei zvangu mukomana pagodzi. Uri sei shamwari? Uripo? Good. Tinotenda. All right. Get that chirika bata. Okay. Koma Joseph. Ndi Chief Saurombe. Uri right. Wakunzwa sei? Zviri right. Waugona here kusimuka. Zvauda kuita? Ya, no zvakanaka. Wakambotaurirwa here story yako yekuti ndiye nakakutora pamba? Ndinoziziya but ndati wakambotaurirwa here. Hanzi wakataurirwa nani? Ani? Chief Saurombe. Kuti uponeka. Kuzi status yandakakuona uri hai. Wainyozi ndiri kuona kuti zvinenge kunge gumbo kudai tone. Thank you very much. So I am happy there's a development. Yes. I thank you, ma'am. Thank you, Bishop. Yeah. Zuva nhasi ndine rufaro rukuru. Ndaona na Joseph Nemaramba, mwana wendakanyukura akavigwa seri kwemba mumba seri kwedhoo kwemakore mairi. Ndikamutora ndikamuisa kuchipatara. Ari pakati pekuitwa physiotherapy. Saka mamuona ari kugona kutaura. Ndozviri kundifadza. Akanditaurira kuti ndakunyanya kutoka chanaka mutotonwa. Isusu chido chedu ndechekuti upone. Hapana chimweni chatiri kutsvaka. Saka nemiwo ndoda kukutendai nekuti mauya kurwira kupona kwemwana uyu, kurwira marights emwana. Munhu wese unofanira kuwana utano kubudikidza ngekuenda kuchipatara. Saka ndosaka tiri kuno kuchiona tichifamba nousiku kuona kuti tambonyura kuti tasvika taone mwana kufarwa. Ende ticharamba tichimonita kuona kuti mwana ari sei kuti asomedzoka. Right. Inini kama mafaro angu samambo Mutambara. Takaiswa na Nyadenga. Takaiswa kuti tisunungura muri yeZimbabwe. Matambudziko anoonekwa kuchechi, mahospital, mamwe vacho vanongosvika nepetiri zvinonga zvatadzikana kumachipatara. Saka mwana uyu akanga ane 2 years akavharirwa mumba neurombwa wababa vacho nyaya dzechechi dzidzi kutolabda vakuru vechechi. Saka nenyika nekuti inonga ichitarisa ichiona kuti mwana wapa asati amubudi panze sinzi takasomuona. Ndokusvika kwakazoita mashoko kwa mambo. Mwana uri apo, batsirai mwana uri apo. Shuwa pakabatakana mambo Mutambara namambo Saurombe. Asi mhuri yekwa Nemaramba iyi yakaenda kuzoripota zvaikwana mambo Saurombe. Tikati zvakanaka Saurombe batsirapo tisu. Saka nhasi unoti very very proud mwana akutaura wakutarisika. Kusarongoti apo nepapo kufamba sezvari ngorapwa kuchipatara. Zvazo chipatara asi zvedu pachivanhu neurombwa ndipo takasikirwa neNyadenga. Tibatsirewo pana apo neapo panonetsa. Kufaro chaizvo tiri pano nemwana wacho. Saka hazviiti kuva kuroya, hazvisi mumabhuku asi zvirimo muground. Musazoramba. Kunzwa kuti mwana uyu pamakamubatsira madzimambo akamubatsira akamusiya Mutambara Mission Hospital. Yes. Mwana akazoshayikwa mungati tsananguriro ipapo. Zimatauriro paakatorwa pakatanga kuenda pabiriwiri. Kusvika pabiriwiri apaitwe zvikusvatodza mabhonzo. Kwabva tamutransfer kuendesa kuMutambara Hospital. Aiswa kuMutambara Hospital kuti tinga tati kumonita kuti mwana uri papi. Mhuri yacho ingati baba acho neumwe mufundisi wacho anosenza nayo kuno ndiyo akasvika kuenda kotora mwana pasina authority yedu. Tozobva tazofuna pahospital mwana uya uripo here, panotaura kuti mwana wakatorwa nababa acho. Kwakutsvaka kwapapi soko wakuBirchenough. Ari kuBirchenough takazobvunza bishop wavo
mwana makatora muchipatara Mutambara hospital musina kutaura tichitsvaga zvifamba sei asi zviri pane nhasi achaende Birchenough unonga unenge kugara mudzimba dzevanhu zvichada kunasa kuongorora zvakamira sei haanga achigadzirwa makumbo ake ari pahospital iyi kana kunge zvaona madhokota acho unofanira kunge achibva kumba achidini ashuwe kumbo exercise mabhonzo ake ari pahospital. Tingati tapedza nawo hatisati kusvika taone state ayemwana kuti wakufamba tichazonoti ingazonde judgment kuna baba acho basa raakaita kuti mwana unogara nekuda kuromba. Koyowe mhuri yekwaNemaramba vari kuti mwana wakamubvisire pachipatara chekuti aikwanisa kurapwa achigarapo vachimuisa kwekuti anenge achigara ndizvo zvetisati taongororana nekusangana nemhuri yekwaNemaramba kuti tinzwisisane kuti muri zvifambisa sei muzviona sei zvetati tiri kuadaidza kuti auye nababa acho tione kuti zvakamira sei. Saka baba acho taimoti tichatsvaga manheru ayaitisa kuti aende korarepima kuseniseni ayavo. Saka tanga takuda kutsvaga kuti akomana titouya kuti ambush tione kubata baba. Nyaya iripo ndekuti tanzwa zveurwere hwemwana ACCZ yakabatikana nekuti chechi yavo iri registered kuACCZ. So ACCZ yakauya yanzwa nyaya, tikasvika kumapurisa, tikasvika kuna mambo Mutambara, tikaenda kuna mambo Saurombe, tikabatana, tikatsvaga mwana, tikamuwana, kusvika mwana iye zvino pastate yava nani chaizvo nekuda kwekuti nesocial media yangaitenderedza kuti mwana arwara uye pana bishop ane mwana ari mumba for a long time. Okay, I understand kune vamwe vechechi vari kuchema kuti bishop ngadzike pachigaro. What's your position as ACCZ panyaya yakati? Dambudziko riripo nderekuti as ACCZ nyaya yanga iripo ndekuti mwana anga achirwara ari mumba ndo pane nyaya, uye pane mareasons akawanda emwana pakurwara kwake anga aripo nekuda kwekuti mumafamilies mune kakunongedzerana, especially kana pakanga uri mukuru wechechi uye paine barika, pane zvakawanda zvinotaurika. Saka papa kutaurwa nawo dzimwe dzeruwa nedzakadii. Saka baba vemwana bishop taita investigation taona no vanga vaviga mwana vachitotya kuti mwana wangu anourayiwa nevemhuri. Uyewo zvakare vekuchechi vobvosha kuti zvinoko kana bishop wedu adai chachi pamwe paita urombwa, asi constitution yedu yeZimbabwe panhau dzeact yewitchcraft hazvinonetsa nekuti hapana proof, uye constitution yedu yeACCZ zvakare hatina act yewitchcraft. Saka zveuroyi zvinogona kuwanikwa kumadzimambo kana vachiita zvavanoita, but kwedu kuchechi hatina. Saka mwana anga achirwara uye ndiwo tatida kuti tibatsire. Saka zvekuti bishop achitungamira sekuti ioffense yekutanga tine mitongo yatichaita zvichienderana naizvozvo, uye tozoramba tichida kumuona nekumumonita mumanager kuti welfare yake uye neyemwana nemabatiro avanenge vachiita akamira sei seACCZ. Okay, kana zvichinge zvaitika saizvozvo kazhinji kacho ndapi matana munotora inini seACCZ? SeACCZ burikidza nekurejista kunenge kwaita machechi nemabumbiro emutemo ravo, kana vakaita zviri kunze kwebumbiro remutemo tine mvumo burikidza mutemo watinawo constitution yeACCZ iri registered muZimbabwe kuoperator kuti imanage nekumonita mamachechi. Tine mvumo yekumisa church uye kana kumisa bishop executive yavo ACCZ pamutemo neconstitution yedu. Tinoti isusu church ndatoda kutaura nemaleaders, matraditional leaders, tinoshandidzana. Madzimambo neACCZ tinoshanda pamwe chete. Tine nyaya dzinotongwa nemadzimambo kana dziri dzemachechi uye pese pamaprovince edu. Madzimambo tinomaita mapatron kazhinji AACCZ kuti tishande pamwe chete, tishandidzana.
Saka chatinoita ndechekuti madzimambo anotonga zvinhu zvinenge zviri zvekuita nemumusha nemagariro nemararamiro evanhu. SZ inotonga zvine chekuita nechechi. Saka kana zviri zvechechi tibatanidze zvinhu zviviri, kurwara kwemwana nechechi zvinhu tu zvakasiyana. Shona inoti haugone kuramba mukadzi womumwe munhu iwe usiri wemurume wacho. Imimi kana mukange maroorwa kuti ndisouya ndoti ndakurambai, murume wenyu asina zvinonetsa, ndo pane nyaya yacho ipapo, nokuti inini ndinenge ndagadza. Saka zvinenge zvawanikwa namambo nezvandaona tikaona zvichienderana, madzimambo anoudza ini ndinomisa bishop basa kwete iwo. Ndini ndinomisa nokuti ndindakadza. Basa remadzimambo nderekuti mudunhu ravo muve nerunyararo, tichichengetedza unhu hwedu, nokuti mambo vakadzinga munhu mudunhu atadza, kwaanoenda futi idunhu remumwe mambo. Tinenge taakuona kukoniwa kana kutadza basa kwamambo. Mambo havadzinge munhu, vanogadzira munhu kuti ave munhu pane vamwe vanhu.